Ndiri ndiri. Hello. Tsanangura ipapo. Eh, ndikukunzwa taura. Eh, saka munhu iyeye munhu wandaidana naye ka ndakabva ndamuramba. Ndamuramba pane picture ataisenderana. Uyai kuno. Uyai kuno he. Eh. Uyai kuno. Eh, ndikukunzwa. Hello? Eh, ndiri taura. Eh, ndamusendera. Saka iye ndakabva ndamuramba. Saka pane munhu ndakudanana naye, ndofunga ivo vanozivana nemunhu iyeye. Saka iye munhu wandakaramba uyu akabva aenda pabasa papadhenzi abva audza papadhenzi. Eh, taura. Eh, ndozvaitika. Saka iwe unozviitirei? Hapana zvakangoitikawo bangoni. Eh? Zvakangoitikawo. Ah, iwe uri mukadzi wemunhu. Ndakakanganisa. Eh? Ndakakanganisa. Wakanganisa. Saka waudza here badhenzi ndakanganisa? Awa, tasati tataura izvozvo. Eh? Tasati tataura izvozvo. Eh, kana ukatadza munhu kumbira mati? Eh, babanguru. Eh. Aiwa, zvekukumbirana ruregero zvakapfuura banguru. Oh. Handi akasi kekutanga muri kuzviziya. Mati? Akasi kekutanga handi munozviziya. Ah, mukambondiudza naye bamunini. Aiwa ka. Paipa kumbare muziva kuti ndakambomubata futi kumbare. Oh. Akauya ikoko futi akabatwa futi. Ah, taura natete wake apa. Eh, vapei foni. Hello. Eh, handizataura nemuzukuru wenyu mazvinzwa ka. Ah, ndandisina fo ndandisiri pafoni. Mire yakutsanangurire. Hello. Hello. Atete muri sei? Mushe. Ibvo, pane munhu wandaichidana naye saka munhu iyeye ndakamuramba. Ndamuramba ane mapiki anga anawo. Saka abva asendera baba Denzel. Hello. Hello, ndikunzwa. Eh. Murume wacho ndiye akasendera. Hello. Wawaidanana naye wacho ndiye akasendera. Eh. Waubvesere munhu waidanana naye? Dani ndiye akasendera. Dhani, naye tete anonzi Dhani munomuziva? Kuno kuRushinga. Eh. Anonzi Dhani. Anonzi Dhani. Parangeta asi Hanzi kuchimhanda. hanzi ndewekuchimhanda anonzi Parangeta. Ah, handizivi. Eh, ndiye wanga achidanana naye saka apa pavanga vachidanana iye wacho iye musoja iye abva arambwa here vabva atanga kudanana zvinhu neshamwari yemusoja iye musoja iye wacho wanga kudanana naye uya uya arambwa ndobva auya bva andiudza. Ah, angachiziva nhamba dzenyu? Aitora kamufoni yebhebhe rake. Ah. Saka vava Imi munhu wacho matotaura naye? Ndatotaura naye ende asingatozviziye ndiye atonifonera atoniudza masikati ndiri kubasa. Saka pakumba handiti. Eh. Asa uyu angaenda kunorukwa. Hameno unonga anga akavharirwa here kwaanga akavharirwa uko. Ndabva ndaburuka kombi. Ndabva ndamufonera ndikati uri kupi? Zvikanzi ndiri pamukoto ndiri kuuya kumba. Ndikati pamukoto ndo pandiri. Pamukoto hapana munhu. Ko uri kupi? Ah ye ah ye ndiri kuma anga akavharirwa. Ini ndazotsvaga munhu ndamushaina vanhu hangu kumba. Achisvika kumba ndamubvunza iyo munhu anonzi ningi ndiani abva aziva kuti sandariziya. Abva atiza mumba ndobva anopinda pamalandroad. Apinda pamalandroad. Apinda pamalandroad handiti. Inini ndaka Hello. Eh, ndiri kukunzwa. Apinda pamalandroad saka ine achimutsvaga nguva yese. Eh. Uya uya musoja uya uya wokutanga uya ndobva andifonera akati kwa kweye wazosvikovhunza munhu sei ndikati ina mubvunza akaida kuti ndinzwisise zvanzi ah izvo zvakawanda ari mumba malandroad enda nomutarisa woni. Ah. Ndabva ndanobuda mumba landroad wanga wabhaizwa kauzi tiya munhu haapo. Ndabva ndanopinda ndaona mushasha yakamira ndofunga yanga yakuda kubuda here kana kuti itize ndamubvunza zvikanzi eh ndaidanana navo vese vari vairi. Ini pandatonetsana naye abva atotanga kutotumira munhu ane message kuti ah kuno ndanetsana nemurume wangu nenyaya yako. Ah. Saka apa panabva ndapinda maari ndamubvunza zvikanzi ndaidanana navo vese achivatumira mapiki asina kupfeka. Ah. Kwete hwanika. Hey. Ndinochengera mukadzi wangu mabhurugwa manyowani, bhurugwa riya nyowani ndotorwa piki rotumirwa svikomba. Okurura achiisa achitora rimwe nyowani achipfeka achibvisa rimwe achitora achitumira. Saka uya anga akangochengeta mapiki abva anditumira mapiki aya ese. Zvichiita izvozvo. Saka ane zvikomba zvake zviiri. Muzukuru. Zvese ndezvekuno. Chimwe mumwe mumwe ndoko. Taurisa vada kunzwa. Handizivi kuti mumwe wacho ndokupi. Hauzivi kuti mumwe wacho ndokupi? Haana mbokudza. Ko mumwe wacho ndokupi? Ndokuchimhanda. Hanzi mumwe wacho haana kundiudza mumwe ndokuchimhanda. Maitariro zvinoita izvo. Ndakanganisa tete. Iyeka. Saka muzukuru wenyu ari kusvika ikoko ma handizivi kuti nhasi achaita sei. Ah, nhasi akakurara anorara. Mangwana makuseni ndichanomukwidza kumbai. Hakuti ini handina simba rekunomukwidza, no ndikamukwidza ka ndingatoita problem. Izvo zvachaenda naye mumba orongedza hembe dzake nekuti imimi kuti muuye kunoku haitoo late. Iye acharongedza hembe dzake, zvake zvaanofukidza kuti zvake ndezvake zvese. Handikwanise kukurongedza, anouya ega. Ah, zvinorovesa hana shuwa. Handiti mazvinzwa ka? Mamunzwa achitsanangura. Ndimana atete vacho nje. Handakabva ikoko ndozvamakabva mamuudza ka izvozvo. Handakabva musi uno ikoko mukati aiwa muzukuru unonodai nekudai nekudai. Ya, maita basa. Ipai bangu. Alright. Andrew. Hallo? Ehe, munondisvitsirawo banguru dhibu ri padhuze. Zvinosvika zvichinzi kudini nabamnini? Ah, kana zvichinetsa munogona kunowapa ane marekodha. Mati haana asingarekodhi. Ha, ndogona kukutumira rekodhi ndinayo. Oh. Ya, ndichatumira mainini Munashe anovanzwisa. Nekuti haini simba rekuuya ikoko handifunga ndoriwana. Oh. Ehe, ha, maita basa banguru. Ah, kana munhu achizviitira haana kuchemera. Eh, aiwa, ha, vanenge vachisimbisana. Ah.